The ultimate hit music station, Zimnet Radio, blending the hottest audio. Shumari, unozenyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe, garapa. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. IZimnet chete iyoyi. Zimnet Radio baba. Nepenyuro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Base Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Nepenyuro inopenya mimanzi. Nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kuse ingori inapita. Inonenakidza varume wei. Nepenyuro inopenya mimanzi. Nichaitengera maoi uri kuse ingori inapita. Nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera ne-CD spends. Ivi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio, yaviwa. Nepenyuro inopenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita bima nepenyuro inopenya mimanzi. Ndichaitengera maoi uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi Makadi zenyu, zita rangu ndinonzi Albert Gatsi. Chikwata changu orchestra Mambazo. Makati rayo number 1 internet radio station. Zimnet Radio. Inounza dandaro, zidzo, varaidzo. Inokusanganisa ili zvakasiyana-siyana uye nevakasiyana-siyana. Mimanzi zviripo. Inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. Makadiko muri Zimbabwe. Yes tiri kusangana nazi Mwari watigonesa watiitira nyasha kunge tiri pamwe chete. Ndinoda kukutendai zvakanyanyisa. Ndinoramba chikukutendai nerutsigiro rwamunodipa mukati mezvirongwa zvese. Right, nhasi mukati mezuva ranhasi ndiri kusangana naTete Pipilo vanoimba nechikwata manjenjenje Smart Family. Vakatiburitsira album rinonzi Kusimuka nekuyenda. Ndo vatinawo pachirongwa muimbi wanhasi. Apa tinokurukura zvedu tichikunzwisai kuti zvakamira sei. Vaimbi vedava ndezvipi zvavakatirongera. Vari kubva nekupi. Akazi kekutanga kutaura naTete Pipilo vanenge vachida kuzonzwa huri kuendekenda nawo kwekutanga munokwanisa kuitsvaga paYouTube. Tsvaga pakanzi kana kuti title yacho yakanzi Mafaro Talking to Tete Pipilo. Munobva maiwana ipapo. Musakanganwa zvakare kusubscribe kuMafaro huchi paYouTube. Mukange manakirwa nazvo moshare zvoenda kumberi muchilaika zvichifamba zvakadaro zvizare zvisike kure. Ndokutoti titowedzera Mafaro ndokuti zvitofamba ndokuti munhu wese asingakwanise kunge ari palink yangu inini awanewo anzwewo kuti zvakamira sei. Tospread takadaro zvifashukire zviende kumberi uye vamwe vatozoziva futi nezveZimnet Radio yacho nokuti vazhinji vamwe vatomboiziva nezvayo. Nepenyuro unoibata pa www.zimnetradio.com. Saka muri Zimbabwe tinoda kuti titange nekambo kanonzi Shura Murove. Track number 6 ndokatiri kuda kuti titange nako kambo kachekaka kubva paalbum yes Kusimuka nekuyenda. Zimnet Radio, the people's choice.
Zimnet Radio. Mafaro on Zimnet Radio. Never go wrong with Zimnet Radio. Papa na Cindy
Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Zarura musi wopita dipinde Zarura musi wopita masi baba Paripa kirawa Bolas kuchu kuchu Montana Jackson Kasaba Bobana Nikapetia Papa Sipata kawanda Taka fane kure kure Sipata kawanda Taka fane kure kure Misha ya kawanda Yaka mirane minana Misha ya kawanda Yaka mirane minana Oiwe yako Yaka mira seiko chinumuna Oiwe yako Yaka mira seiko chinumuna Chana cha baba Aikona kuchetesa imba yako Uchachemba mangwana Uchachemba mangwana Uchemba Raymond ya marepare Udosa Brian Matsito Chocho Maromo Alex Ambassador Crispin Kaptayeki Keyboards Uchi wenzeve hauna mukuru kana mudiki ndochingamidza vese vari kutibata pachirongwa muimbi wanhasi muneni wenyu Mafaro DZ Studio South of England ndokambo kanonzi shura murove yes pamberi apo muchazonzwa tsanangudzo yezvavakange vari kuburitsa pakambo ikakaka nekuti yes takati aiwa vazotitsanangurira kuti mhanzi dzacho dzese dzakamira sei asi kune vateerera zvavo kambo kachona unogona kunzwisisa kuti zvakamira sei payapa yes kumusha waizoti ukaona mashura murove akusvika ozoti nguva yekurima yakuda kusvika nguva yemvura yakuda kusvika asi ameno ndizvo here zvavangu vari kutaura ipapapa rega tisiye pakadaro right rega nditore zvakare kamwe kambo kanonzi ndoenda kubva pasemaalbhamu iroro yeze ndo zvatinoita musi wechitatu wega wega kubva na8 pm kusvika pazvinenge zvanakira ipapo nhasi ndina Tete Pipilo kubuda nomuchitongwiza muchitaoni vanofamba nechikwata manjenjenje smart family rega tinzwe kambo kanoti ndoenda ndibva tazotanga kukupai kurukuru yandakaita navo. Never go wrong with Zimnet Radio.
in your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Ndiko kamboka nonzi ndoenda kubva paalbum Kusimuka nokuyenda. Mai vachema chema baba wepanapa vachagarikana navo kana amheno kuti zviri kufamba sei. Munoziva chinoitika ndechekuti vaimbi vanenge vane zvavanenge vaona ukazova vachizoburitsa manzi dzakadai idzi. Ana baba muri kugarisika here pambapo imimi? Garisikai kanai. Madzimai anongogara ega pamba imika kunge vakarorwa kuitwa kunge key dzepamba hamuoneki pamba zvakaoma. Yes muri Zimbabwe makadiko mese ndiri kuchingamidzai pachirongo muimbo wanhasi muneni wenyu Mafaro paZimnet Radio, the number one
internet radio station. Mukati mezuva ranhasi ndina Tete Pipilo, chirongwa munochiwana musi wechitatu wega wega kubva na 8 p.m. Right, Tete Pipilo, mungade kuchingamidza here mhuri yeZimbabwe yamirira kuti inzwe kuti yes, Tete vakatirongera zvipi? Makadi vateereri, ndi Tete Pipilo vari kutaura nemi. Ndinokuchingamidzai mose neuwandu hwenyu, ndichitenda zvikuru nekutsigira kwamunoita. Musadzokere mumashure, itai zviende kumberi chaiko iko kuti ta. Yes, muri kungovanzwa. Yes, ndo muimbi wedu watinaye nhasi Tete Pipilo nechikwata manjenjenje Smart Family. Zita rekuti Tete Pipilo iri zita rebasa. Kana muchida kuzonzwa kuti rakabva kupi kana kuti zita ravo chairo rekuberekwa rinonzanika, mozoenda pane gurukura yandakaita nawo pekutanga nekuti apa izvinezvi tangorwa carry forward kuenda kumberi. So Tete, mukufambira mberi nechirongwa, ndibatisewo kana kuti tibatisewo kuti chikwata manjenjenje Smart Family. Yes, zvakamira sei? Pane vachairi vakapinda machikwata kana kuti panewo vakasuduruka vakushanda nevamwe here? Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti chikwata chenyu chichiri chakamira zvachakaita here kubvira paye patakataura nemi. Ndodaira kuti mugore rapfuura pasera apo, nai? Chikwata chenyu semazuva ose sekureva kwandakamboita chemanjenjenje Smart Family chichakarongeka chaizvo izvo. Asiwo anodaidzira uyo chanta ndiye akambotimire, hatisi kubata naye pari zvino, asi basa redu riri kuenda mberi. Iri albhamu rinonzi Kusimuka nekuenda tanga tagara taita naye tiri pamwe chete. Aiwa, ndizvozvo zvinofamba zvakadaro muupenyu. Vanhu vanochinja kana makambani ekushandira. Chazvinongoda chete ndechekuti vanhu vanenge vaparadzana mune zvakanaka zvokuti anoda kudzokawo anenge achizodzoka. Aiwa, tinozvitenda zvakadaro. Basa ngariende pamberi. Muri yeZimbabwe muri pachirongwa. Muimbi wanhasi ndina Tete Pipilo vanofamba nechikwata manjenjenje Smart Family. Takatarisana nealbhamu ravo itsva rinonzi Kusumuka nekuenda. Ukanga watusumuka wakutoenda haufanirwi kuzombomira futi. Reka tidzokere paalbhamu nditore kambo kanonzi Jakuchichi, track number 3 kubva paalbhamu racho. Makadiko? Mafaro on Zimnet Radio.
pampata wematombo tisiye takadaro. Chikomana changu chandazviwanira ndege, icho chikomana changu chandazviwanira ndege, ona icho chimandara changu chandazvibatira ndege, icho chimandara changu chandazvibatira ndege, achibatwe panorohwa munhu iwe. Ndiko kambo kanonzi chaku chichi kubva paalbum Kusimuka nekuyenda, album itsva Tete Pipilo nemanjenjenje Smart Family. Makadiko mese muri kutibata mune mushamara Mafaro pachirongo muimbi wanhasi chandokupai zvangu muzo chitatu wega wega kubva na 8 p.m. UK time. Kuri seiko kwamuri? Yes, kanjani chando kuri kupisa here kana kuti ameno matorare here kana muri kumuka, zvese zvinongoita panguva yacho, saka unongopindura zviri kuenderana newe nekwauri. Right Tete, vazhinji vangada kubvunza nyaya yemavidhiyo. Zvakamira sei? Muri kutiitirawo mavidhiyo here edzimbo dzenyu kubvira paalbum enyu pane album ratakambotaura nemi rekupedzisira riya iri, kana irori pane album itsva iri, pane zvamuri kutigadzirira here nenyaya yemavidhiyo kuti vanoda zvavo kuzoona Tete vachitsika jaivhi? Zvakamira sei papapa? Ndiri kuedza kuti ndibatanidze ndigadzirise mavidhios kunyanya yealbhamu ra2017 rinonzi Hombarume. Ndakanga ndangoitira nziyo imwe chete inongonzi Hombarume, iyoyo yaive panumber 1 chete. Saka ndine shungu neshuwiro dzekuti ndiite DVD, ndipedze albhamu iroro rese kuriitira mavidhios, ndozopinda pana Kusimuka nekuyenda ndoita zvakare DVD. Shuwiro iripo, asi dai kuri kunzi painewo vane tsitsi nerudo, ndaigona kukumbirawo kubatsirwa zvakare kuti ndigone kunyatsosimudzira basa rangu nekurikwenenzvera zvinozofadza imiwo vateereri, kuitira kuti zvikunakire iwoka muchiwanawo kuona kutamba kunoita Tete Pipilo, nekuti ndinotonzi gore mucheche mukutamba kwandinoita ndichiedza kukufadzai. Saka mukazowanawo nemavidhios zvakare, ndinoona zviri zvinhu zvinenge zvakanaka, asi zvimwe zvinowanika zvichizononditiremerei zvishoma nekukuda kuti izvo zvinhu zvachowo zvakudini, zvakurema. Kana paine vanokwanisawo kubatsiridzawo vane chido,
Ndinotokumbirawo zvakare kuyambutswawo pane zvimwe. Zvakanaka izvi zvazvinoitirawo ndezvekuti vanhu vakanga vaona mavhidhios ayo vachiona haikaona kutsika kwamunenge muchiita uko vanobva vazoziva kuti kana pazove palive pastage chaipo chaipo vazouya kuzokuona inenge huri huchi hwengoma huchi hwemadhanzi aiwa tigadzirire yes vabva vangwesawo chikumbiro chavo yes kuti kana pane vanenge vachingonzwawo kusundoda kuti vakwanisewo kungovabatsirawo in any form of help please kuno vanoda kuti mhanzi iende kukumberika ngatingowanawo chaunongokwanisawo kubatsirawo muimbi wezimbabwe kwete kuti Tete Pipilo chete asi kana une muimbi wako unofarirawo kana une vaimbi vaunongonzwa kuti ndinogona kungombotiwo mbichana yes ngatisumudzanei isusuka pachedu ndisu tinotosumudzana mufunge zenyu right Tete mungade kubva mangotibatisa zvakare kuti mashows ari kuwanika here ari kuitika here mashows nekuti mazuva anaya sekunzwa ndinomboita kufamba kwacho kuti kundinetsei nenyaya yejusi motikari dzekuhaya dzacho dzimwe dzacho dzine dzichitoruma zvisingaiti hamene kuti muri kuzvionawo sei panyaya yemashows apa. Malive shows tinorova kwatinokwanisawo kusvika tinoenda tichinorova mashows asi nzvimbo dzakati rebei chinhambwe senge zvakaita kuti uchibva muchitungwiza mandinogara uchienda kunobata kuchiredzi usina chifambiso kana kuti chekufambisa uchiita zvekuhaya zvinonotiremei asi ikoko ndinenge ndichidiwa zvakare kwese ndinenge ndichidiwa mukati menyika ino yeZimbabwe. Dzimwe nzvimbo ndikutotadza kudzienda ndekuda kwechallenge iyoyo yechekufambisa chekutakurisa instrument neband kuti tigone kutendererawo mukati menyika yeZimbabwe sezvo munongoziva kuti zviri kurema kunyanya kuvanhukadzi kusimudzirwa kwedu kunonoti shomekei handizive kuti mhaka ndeyei asi tiri vanhuwo zvino sezvo takapindawo mukati mezvekuimba kana tiri kukugonerai chido chenyu ndochandanichikumbira kuti vanokwanisa vaigona kumbondibatsirawo kuti ndigone kuwana chekufambisa ndikasumudzwawo ipapo chete pari kungoda take off diki iyoyo ndinosumuka ndikaenda kure sezvandakareva paalbum rangu ra2019. aiwa zvinotendwa izvi mapanzwa kakapa vari kudawo help rubatsiro kuti vabva vangoita take off panyaya yechekufambisa kuti vakwanise kuenda kumashows right. Tete mungade kutibatisa kuti album rakakutorerai nguva yakadii kuritsikisa kana kurigadzirisa uyezve sei makariti kusumuka nekuyenda? Iri album kusimuka nekuenda ndakarirekodha musi wa7 January 2019 ndikange ndichingoribika ndichiri kurunga ndichiripindura svikira rakazobuda musi wa7 August gore rimwe chetero. Ndakaritumidza zita iroro nekuda kwekuti zvakafanana nendege kana yatonzi yasimuka yakutoenda. Ndairevera kuti hatisi kumira tiri kuenda mberi nekuimba sungura tiri sevanhukadzi saizvozvi saka kusimuka nekuenda chekumirira hapana totongoramba tichingoenda kuburikidza nemi muchititsigira. Regai ndichingamidze vese vari kutibata pachirongo muimbi wanhasi musi wechitatu namavharo wacho DZ Studios South of England. Chirongwa ka yes munochiwana musi wega sondo rega kana pasinawo zvatibata zvedi kamunoziva diaspora yacho kubhindauka kwakanyanyisa tinombobhindauka kumwe kwacho kwaunonobhindaukira so kakatsada kuti uzobvako kuti uzosvika uzobatana nenguva yechirongwa zvobva zvaita makwikwi chaiwo. Regai vagonora vasodaro saka pamunenge mandishaya paipaika ndinenge ndamhenda kunobhindauka kwandinotadza kuti ndibate nguva yechirongwa asi aiwa ndinokutendai nerutsigiro rwamunoita yes toramba tichisumudzana muri yeZimbabwe. Tiri paalbum yakanzi Kusimuka Nekuyenda, album itsva iri kubva kuna Tete Pipilo vanofamba nechikwata manjenjenje smart family, album ravo rechi7 right. Rega timbodzokera paalbum papa toda kuti titore kambo kanonzi Chinono Chinengwe. Yes, bere rakadya rifamba nai bere rinodya rifamba hamene kuti ndo nyaya yacho here ipapa imapera anodya chifamba. Tete Pipilo manjenjenje smart family. Pasakangano zvakare kusubscribe kumafaro huchi paYouTube. Handitone
Never go wrong with Zimnet Radio. Mugare murudo kugogarisana kusvika wakure kure. Asiziso rinoona pakanaka. Ndiro ziso rinoona pane runako. Chiboko changu, chiuta changu. Zimnet Radio, the people's choice. Chiboko changu, chiuta changu. Amina gadea, Sigorea, Amina gadea, Amina gadea, Sigorea, Amina gadea, Chibata, Chibata, Chibata. Every machine, Brian Jojo Matito, Kukura Mdara, Kukura. Baskana banopenya, baskana be mutauna, manjenjenje, gandare ma baby. Kukura, Papa Nalis. Brand new release.
Professor. Le professeur. Papa na Cindy. Papa na Cindy. Papa na Cindy. Die for goodness. I take you by Mafaro. Mafaro is a Mwana Sinoi Alex Karomo Baba na Kimbali Baba na Kimu, iwe kai famba nabo. Anzi ndoba era nsoba cheba ukasara wasara. Zabulani Ndlovu, smart producer. Baruza. Baby, what a mira Famana Dauya, what a misema yako. Ukaitaka baby, what a mira Famana Dauya, what a misema yako. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Mosquito inopezwa nemhepo. Mbori yeZimbabwe ndinodaira muri kuitirwa zvakanaka nechirongwa muimbi wanhasi. Mhanzi dzaTete Pipilo dziri kuita ameno kuti muri kuitirwawo here sezvandiri kuitirwa inini. Ndokambo kanonzi Chinono Chinengwe wainzwa kanyaya yacho ipapapa. Right, Tete tinoda kuti mumbotiita run through manje dzimbo dziri paabhamu renyu muchititsanangurira kuti zvakamira sei, nekuti isusu tikangonzonzi Chinono Chinengwe takutofunga kuti bere rakajeka richifamba. Pangwe imimi mune imwe nyaya yamuri kuda kuti buritse papa. Saka can you please run us through album rese mhanzi dzacho dziri papapa muri Zimbabwe? Ndinoramba ndikuyeuchidzai tiri pachirongwa muimbi wanhasi. Ndina Tete Pipilo vari muchitungwiza muchiitaoni. Ndiri kuno zvangu Desert Studios, south east of England. Chirongwa munopiwa naMafaro chete promotions, muimbi weZimbabwe muri Zimbabwe. Yes, rekatinzwa vachititsanangurira album racho kuti dzakamira sei mhanzi dzacho dziripo. Nziyo iri pekutanga inonzi Mwana waMambo. Ndairevera kuti pane kuti mwana wamambo kana achirayirwa muranda anenge akateerera ari padivi. Uyezve tisazokanganwa kuti iyeyu ambonzi mwana wamambo ari kurayirwa nababa wake mambo ava.
iyewo kana azoenda kwevamwe anonove muranda. Saka ndaiti panorayirwa mwana wamambo iwe muranda teerera. Asiwo iye mwana wamambo uyu kwevamwe muranda. Iwewo sezvo uri muranda panguva iyoyo, ibawo mazano anokubatsira zvimwe kuda ungayambuke. Nekuti mashoko akarayirwa mwana wamambo pekutanga pavhesi 1 apo ndiwo aifanira kuzobiwa nemuranda uya kuti ashandise kurayirwa kuri kuitwa mwana wamambo uyo, kuti pamwe ininiwo zvingagone kundibatsira sezvo zviri kubva mukanwa mamambo. Track number 2 inoti chinono chinengwe. Chinono chinengwe ndairevera kuti mazuva anaya kuraramiwa aya, vechikomana kana vechisikana anoti akapfimbwa ari musikana ombodadira mukomana uya. Asi mukomana uya zvimwe kuda ndiye anga achamuroora akatogara naye zvakanaka. Ozopedzesera atorawo mumwe musikana aona kuti iwe uri kuvhaira. Zvino akazotora mumwe zvozokurwadza mangwana. Zvimwe chetezvo nekuvakomana. Iwewo unenge wawana musikana anenge achikuda chaizvo nemwoyo wose. Wombotenderera uchimbomudadira uchimuti iwewe seizvozvi tiri muna 2020. Wombudza kuti ndichakuroora 2023. Iye wombomirira makore ese iwayo. Iye manje anozopedzisira asviba mwoyo kuti mukomana uyu ari kunyepa. Ongowanawo mumwe Jimmy pasaidi. Anobva ati ini ndiri kutotsvaga mukadzi wokuroora as soon as possible. Saka musikana uye anozodyira obva azotorwa neuye uye. Mukomana uye osara akatekana. Musikana uye atorwa naJimmy. Saka chinono chinengwe bere rakadya richifamba. Ndozvandaireva ipapo. Song number 3 inonzi Jakuchichi. Ndairevera kuti vanasikana kana ivo vanakomana dai vati dzikamei vaite hunhu hwakafanana nehwemadzitete edu nevakoma vedu nemadzimbuya edu kana nemadzimai edu, kuti vagonewo kunzi vamisa dzimba dzavo hunge vaitewo hunhu. Saka Jakuchichi izwi rinoreva kahunhu kekungosvetuka kasina kudzikama. Saka ndakati rangove Jakuchichi kupembera nenyika kusvetuka kusina mutsigo hona hazvina magumo. Ndozvandaireva kuti aiwa zvinofanira kuve nemugumo vana vakateerera. Yaive nziyo yekurayira vanasikana nevanakomana. Nziyo yechi4 inonzi ndoenda. Ndakaimba ndichimiririra vanhukadzi vangangodaro vachishungurudziwa mukuroorwa kana kuti mumarriage. Mumwe anorwadziswa zvokuti murume wake anenge achiuda nemusha wake anenge achiuda, omboshingirirawo. Baba vaya varare mumba vanobuda vachienda, vakada kubata kumutuka mukadzi mumwe chete yeye vanomutuka zvinomurwadza zvokuti anopedzesera zvechokwadi. Nekufamba kwemakore mashoma vanenge vagara vese achirwadziswa iye ozopedzesera ati ainda kuyenda ini kumbusha kwababa wangu zvangu ini musha wacho hausi kugarika uyu. Saka inonzi ndoenda. Ndakazochema kokupedzesera kwayoko. Mukadzi uya anyanya kurwadziwa asi achirwadziwa zvakare nekusiya musha wake yanga achiuda. Asi kuti wanga usingagarike baba vachinetsa vachishusha pamusoro pazvo avarare pamba. Mukadzi anorara ega, anoswera ega, anoona TV kusvika aneta ari ega ozopedzesera aora mwoyo. Vekumushawo vanenge vachingoti mombe dzine dzichingobvunzwa mombe dzakadii, ari anongofudza. Mbudzi dzine dzichitariswa kunzi nemukadzi zvese kumusha ikoko, murume aripo ari kutaundi asingamboendawo kumbonogarawo nemumwe wake pamusha. Ozodaro futi auya anenge achinorara kundari haadzoke kumba. Mukadzi uyo ozoti koshandakagarira chiko naye veduwe, regai ndiende kumusha kwangu. Saka anenge achidemba pamberi pevabereki vake amai nababa kuti aiwa kuroorwa kwandirwadza, ndarwadziwa baba kana amai, obva aenda zvake. Nziyo yechi5 inonzi cheuka kwawakabva. Pane kurerwa kwatakaita isu sevanhu kwakasiyana siyana. Vamwe vanorerwa nevanenge vasara, kana kuti vamwe vanoti ivo baba vabva varamba mwana arichiri mudumbu, amai vasara vakuenda kunosenzwawo kumayadhi, mwana ozosara ochengetwa nambuya kumusha uko kusvikira akura. Zvino manje mazuva anaya vanhu vakungotrasta kuti ndoenda kumaprofita ndimbonobvunzwa kuti kochicha akundipa munyama. Zviakura mwana uye apinda basa abuda, apinda basa abuda. Izvo mhosva iripo ndeyekuti haana kudzoka kunotenda mbuya vakamurera.
kana amai guru vaye vakamurera, mukadzi wababa mukuru vazosara vachimuchengeta vaye. Izvo ndo pane nyaya yekungoti aiwa dzokera unotenda unoti aiwa makaita zvinyu nekundikudza nekundipinza chikoro nekunge muchindipfekedza. Ipo ndo panenge paine nyaya maiguru vaye vazofa vachiti asiye mwana uya akatadzawo kana kunditenda, kana mbuya vachiti mwana uya haana kundipa chiredzwa. Zvinove zvinhu zviriko zvinozikanwa nemunhu wose wose kunyanya vemuno muZimbabwe. Zvino ndo pandaiti cheuka kawakabva, mumaprofita hauchabva nemun'anga hauchabva. Iyo mhinduro iri pakuti unongocheuka kwawakabva kwawakarerwa uko uende ungonesa mombe yako yechiredzwa kana kunesa matendo ako ekurerwa, zvotopera nzira yako youpenyu yotambanuka. Yechishanu inonzi shura murove, yechitanhatu inonzi shura murove. Ndakati ukaona shura murove rakuuya mvura yakuda kunaya. Apo chandaireva ndaisareva kunaya kwemvura chaiko. Ndaireva kuti musikana kana ayaruka akange wakuti ukatumwa kumagirosa, kwatinoti kumagirosa kunotenga, wakumiswa netukomana wakunzi sisimiraipo, chiziva kuti wewe wakodzera, waibva waapa zera rekunzi sisimiraipo. Naizvozvo unofanira kuti uzoti kana zvadaro ukazenge wapindawo mumba wobatisisa imba yako, nekuti ukaitsvedzesa unozochema mangwana chaizvo chaizvo. Saka yakangotangira ipapo pokuti shura murove ndichireva kuibva kwemwanasikana kuya zvichidzika ndichinyatsotsanangura zvese. Ndingati nziyo dzangu manyorero angu ndiwayo. Ndinonyora sekunge ndiri kunyora composition yekuti ndinoisa introduction kari kutotaura zvese zviri musong, ndozodzika nazvo ndoenda pakati chorus inenge ichingokuza zviya mashoko ayo. Kokupedzesera uku ndinotoisawo inenge conclusion yokupedzisa kuvharisa kuti aiwa zvandanga ndichireva ndezvakati asi ngatichizvipedzai takadai. Ndo manyorero andinoita nziyo dzangu uye ndo mamiriro adzakaita. Ndakazoisa panumber 7 instrumental yenziyo inonzi ndoenda, nekuti iri patraditional music, inorira patrade. Yes, ndo mamiriro akaita album Kusimuka nekuyenda. Album rine 7 tracks asi yechi7 yacho is instrumental ye one of the songs dziripo ipapa album irorira. Ndiri maonzwa sekutaura kwavaita daro zvakanaka kuti umonzwa chiti magitari chiti kaka zvine munakiro wazvo. Right, rega tidzokere paalbum. Tinoda kuti titore kambo kanonzi cheuka kwawakabva. Yes, aikona kuzombofuratira kwawakabva, unoda kupota uchitarisa kuti yes kwakamira sei kuvari mudiaspora makasiya hama kumusha, vabereki kumusha, izopota uchirangarira vamwe vari kumusha uko. Rega tikanzwe kambo. Yes, musakangana kusubscribe kuMafaro Huch paYouTube. Uri kureyo indo paichange yave kune vaipotsa kutanga kwataita. Handitoni tiri paZimnet Radio, number 1 internet radio station. Muyimbi wanhazi ndo chirongwa chacho chamunowana musi chitatu wega na 8 p.m. neni wenyu Mafaro Desert Studios, Huchi pasina nyuchi kutapira kwengoma. Handitone. Everybody listen. Once again, managing the smart family. Little Uganda, Matsubaba, Brian Toto, Matino, Alex Karomo Pamana Kimbali, Crispin Kamtayani Ambassador, Jackson Kasama Bomana Petia Papa, Miro Isogolo, Cappuccino. Brand new release.
Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Kana kutenga sutu hisina musono ndoa peketaka. Kupachikwa ugere zvinotengwa wani, kupfekedzwa ugere zvinotengwa wani. Dainai vainini zvangu ndaitenga ngombe yechiretswaka. Kana kutenga sutu hisina musono ndoa peketaka. Vikas Mukumba, Silverstone Montana, Revire Talo Munanza. You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. Bambure, cara famba nao pole pole. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Chimaya Muduguri, Fata Kaloma, Chikona Mombe, Masango Tete, Kaloma.
album kusimuka nekuyenda Tete Pipilo nemanjenjenje Smart Family ndo muimbi watinaye pachirongwa muimbi wa nhasi. Kana uchirida album unogona ndibata pa 0786178329 0786178329 ndokuconnecta na Tete Pipilo anditi kana ndakuconnecta kawaisiro mbichana yes ndokutosumudzana kwacho inini andibate mariba handibate ndanditengese manzi chazvinongoita chete ndizvokuti Tete vakazongondiudza kuti aiwa mukoma Mafaro kandirai mutereriwo kaka ndobva ndazokanda asi nini ndokuudzai chaizvo handibati mari dzevaimbi handitengese manzi futi ende handisheye futi manzi futi unless kana muimbi atonditi aiwa ndipirewo munhu akadai uyu handimaona kuda kuedza kusumudzana mhuri yeZimbabwe imi muchisumudzana ikoko ini ndichisumudzana ikoko mhuri yeZimbabwe ndinoda kutendai zvakanyanyisa nerutsigiro rwamunotipa right Tete mukupedzesa chirongwa mungade kuti muudze here vatereri kuti manzi iri kuwanika kupi motipa macontact details enyu kuitira kuti kune vanenge vachida zvokubatai kuti vanokubatai panhamba dzipi uyezve mubva mazongooneka vatereri ndinodayira kuti imimi maitirwa zvakanaka isusu kunoku aiwa taitirwa zvakanyanyisa kunakisisa chose yes nguva ino torai muite zvamunoda nayo. Thank you so much Tete. Manzi iri kuwanika ku Diamond Studios, ku Diamond Shop. Vakaenda ku Diamond vateereri vedu vanonowana ririko album. Nepa YouTube iripo zvakare music iyo iyi. Maalbums nemamwe ekumashure aripo zvakare pa YouTube aTete Pipilo. Kumafanzi ose anofarira sungura yaTete Pipilo. Chandinokutaurirai ndechekuti chokwadi ndinokuvimbisai kuti handisi kumira, ndicharamba ndichiedza kuramba ndichikubikirai zvinotapira zvinoti tapi tapi nguva nenguva. Sezvo mashoko ekuimba handipererwe nawo nekuti chere kubvira nziyo dzangu dzese dzandakaimba ndichiita maalbums angu ave 7 iye zvino handina nziyo ine mashoko akafanana neimwe nziyo. Saka ndinoti handisati ndapera ndichiri kuenda mberi. Zvino kwamuri ndinokumbira kutsigirwa zvakanyanya zvakapetwa kazana kuti wose muimbi wechidzimai ari musungura ndigonewo kuenda mberi, ndigone kuzadzikisawo shuviro dzandinadzo mukati mekurarama. Kuburikidza nemi imi ndimunoita kuti zviende mberi. Kuenda kwangu mberi kureva kuti munenge muchigamuchira zvandiri kukuimbirai nezvandinorayira pakuimba kwangu. Ndinofunga ndingakutendei chaizvo nemazino chaiwo nenzeve zvese. Ndine namba yangu yebhadhi inoti 0772895469. Ndinodzokorora 0772895469. Ndinokwanisa kubatika ipapo paWhatsApp kana pamacalls zvese. Vanoda kunditsvagawo paFacebook munongowanawo ndichinzi Tete Pipilo ipapo. PaInstagram munowana zvakare ndichinzi Tete Pipilo. Munonditsvaga ipapo munondiwana. Tokwanisa kunge tichikurukura zvakasiyana siyana. Ndinotenda chose vateereri nekuteerera munhukadzi ari kukuroverai sungura muno muZimbabwe. Tete Pipilo, la sungura queen, chimhandara, chiramba kusakara, ganda revasikana, manjenjenje. Ndinotenda zvikuru. Tozosangana zvakare munguva inotevera nerimwe ramazuva ndakuburirai rimwe album idzva nekuti izvozvi ndiri mushishi kutogadzirira zvakare album ra2020 randinofungidzira kuti handifunge kuti tiri kuburuka ladha, ndinoona sekuti tiri kukwira asi kuburikidza nemi. Muramba muchititsigirawo vateereri. Ndatenda.
manje isusu zvinoita kuti tirambe tichiita zvatiri kuita izvi zvinoramba zvichitipusha kuti tirambe tichienda kumberi ndezvekutenda kwavaita izvi manje nekuti munamato mukuru kuna Mwari vari kunzwa tatendwa kudai izvi mablessings fasha kweiwe weka izotendwawo wasapota muimbi handinoona kungotendana kuti maita zvakanaka munamato mukuru Mwari vanonzwa tokomborerwa tese. Ndo Tete Pipilo watanga tinawo nhasi muchirongwa muimbi wa nhasi neni wenyu Mafaro ndiri kuno South East of England DZ Studios week in week out tinenge tichida kuti tizviite asi dzimwe dzenguva ndambokudzai kuti tinombonobhindauka tabhindauka kwacho kunenge uri kachana kuti usosvika usobata nguva yechirongwa pamwe munobva mandipotsa asi zivai kuti musi wechitatu wega chirongwa chinenge chiripo nemusi weFriday ndinenge tichisangana zvakare pa12 midday UK time patikupa chirongwa huchi pasina nyuchi saka muri Zimbabwe musakanga no subscribe kuMafaro huchi maita subscribe moita like mubva mashare zviende kumberi zvipararire ndokutoti manzi yachizikamwe ndokutomaketa kwacho kwatiri kuita vaimbi vedu kune vamwe vanenge vasina access nekunge vari kuteerera radio asi vakapinda paYouTube vosangana nazvo saka ngatiitei fire takadaro mukuperekedzana naTete Pipilo rega nditore track number 1 inonzi mwana wamambo ndatenda zvangu zvikuru ngatisanganei musi Friday pachirongwa huchi pasina nyuchi na12 midday muri Zimbabwe zvakanaka. Thank you so much. We remain there as Zotiri, the number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Yamunokwanisa kubata pa www.zimnetradio.com. Zvirongwa zviripo mavhu nemarara. Ndatenda zvangu rekatinzwe kambo mwana wa mambo Tete Pipilo nemanjenjenje smart family. Kune vanenge vachizoda album iyi. Yes, mapowa macontact details. Uyezve munogona kundibata inini ndokupai namba yavo. Yes, todhila takadaro. Ndatenda zvangu zvikuru mitiro zvakanaka. Mwari wenyasha akukomborerei nazve. Mafaro on Zimnet Radio. Shauna mwanangu kukura kutane pasina nguva unenge watoya ruka mwanangu we. Shauna mwanangu kukura kutane pasina nguva unenge watoya ruka mwanangu we. Yefundo asisivo yeraramo pakuyaruka tarisa upenyu mwanangu onaka unyota sivo yefundo asisivo yeraramo pakuyaruka kana vakuru oreva vura unzeve abo vakuru zarura kumba achikwereketa visa zvimiti munzeve isu takabva ndiko kunga kuna ipa mwanangu hakuna ipa
station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
Tika usavi unonaka, usavi usina mateta. Give them the test, Tete Pipilo. Zimnet Radio, the people's choice. Marana tora o masano anokubatsira itachiba o masano. Maranda tora o masano anokubatsira itachiba o masano. Maranda tora o masano anokubatsira itachiba o masano. Maranda tora o masano anokubatsira itachiba o masano. Kusimuka na kuyenda iwe nayo Chief Pakwala, my boss. Sorobe ngurube. Oromba. Festas Shumba. Chipas promotion. Mama Red Rosa.